Iziya nyaya irutaurwa kuno ndimagreti urutaura kuti hanzi imimi muri kuramba une nyaya yeurwere hwainaho yaari kuti munoiziya asi imi muri kuramba kuti mufambe munozviziya here izvozvo ndobetiri zvinonetsa kuhambire kunhu akamwe poison unofambirwa chirudzi wakamwa poison nekuti azvii mufungo wedu kufa wabva zofa saka wakuchitsitsvake munhu wokuti wakuchiti baba alright fine tomboti akamwa poison muri baba zvamutoda kuti mwana ararame here achengeta azikurudza baba anhu ese arikurapiswa akamwe poison munhu wakamwa poison agomutozvirapisa anotoda urakamboereswa nemurume wako south africa muhospital agara 4 months nenyaya yepoison zvikaramba kupera saka ndingadedemera mimi apashora wati kwanzi asisodofambelwa ari kuti tinofamba iye une kwaakaenda obvious akazwa zvaakadini amzuru kana munhu auye mudare auyiri poison chindauishonai saka zvakanaka dai aripo danga aripo bosi munhu amangara iri poison ba kana kumangara udadhakwa kwakuikanoti ndakadhakwa chishona chiri kuti pamweni chakatoita kuti akamwe poison chacho mhepo yacho mhepo tinondoreketa tabveimwe mhepo ana baba nyaya dziri munomu ana baba mumborei muno dzimwe nyaya dzacho inawo handisuda kunyanya unga utaura kukomenda zvakanyanya sterek but kubva kutanga kwendaita ndane gore in the case yetiri kuita nhasi I think ndechi 40 something 44 pa 44 cases I think I can talk of about 3 or 4 5 6 dzinyaya dzekunyengerana akati zvisindodaidai dzichiperera mukana but zhinji dzacho vana vakomana nevana vasikana nevaroora vari kuuya vamangarirana baba hapana baba achauya achimhangara kuti ndanzwa ine mwana musikana muroora kana chii vanhu varongochema ndabva kumurume baba angu akaisa mhepo uyu mukwashi akati nemukadzi wangu baba acho anotomutora manheru ondipe chipoko achitorara naye uyu achito vana vari kungoti vana baba chii imwe iri kuuya futi baba imwe akuti wakamwe poison ingadai anyora kuti apa ndakamwa poison onyore izvizvi but apa uri kutaura kuti imwimwe baba muri kuramba kuti tifambe ndonobatsirika neurwere hwandinaho munoziya saka ndimwe poison ndati zvinodai yavacho aripo zvimweni mafambire akaita tichiona kuti ndiana baba saka bachindadongodibvunzisei mwana wenyu kubereka here kana kuti mwana wamukoma ndiri baba ndiri ari kugara papi unogara namake musoro parusi munomboenda here kuona semunhu umwezive kuti anorwara ndichaendaende mune chikonzerere chingaita henyu kuti munondombofona asi kosvike pachivanze muchiona hamusati ngekwamaeke handikoni ngekwani ngekwamaeke handikoni saka kwama yake haonekeri here munhu maicho haasisiri munhu mumucha mwedu asi pane chiro chenyu chiri kumwana wenyuzvi atotora ana acho ese kuti murutoona ari madhodha kuti inyaya futi yetirikutozwa mabudisire muri kutoita ishona yakadzama here saka muri kuhambidzana here neana kana akaone matambudziko kana muri kuti ana akatotora anoziye zvaari kuita anouya kumba ana pane anombouya here pachipata chavo iuyu haasi kuzive zvaanoita ndisaka ari kurwara aurasvimwire poison tingamudini aifanira kutoya chigare pasikumbire zvakanaka waifanira kukumbira imimi kuona kuti mwana warwara hazvibudi here ngaoni mwana wanamai kuti waswera sei unomuziya musoro idare nyaya irikutaura baba iyi pane kunzvenge mhosva tichibudisa mhosva pachena mwana wekubereka kana ari nyambori wamukoma kana anyambori wemunin'ina mwana
kana ndikaende pana baba mukuru ndichiti baba mukuru ndinokumbira kuti mundirapisewo ndikurwara handitika ndinokwanisa kuenda kuguke mukumbo kurwara handiti asi ndikanga ndakuti ndinokumbira kuti mumbondirapisa handitika kunenge kwakurapisa kusichari kwegumbo ibai asi kwakude kutsvaga kuti kurapisa kutaure mwana wako kwakamira sei ende mukwana baba mwakudaidzwa mudare handitika mwakutudzwe baba kusimusa mudare ngemwana chinenge chatisiya nei nepoison kana chinenge chatisiya nei dzimwe dzenguva nekuti wakazvikwa ndichikunenge buwa. Thank you. All right, Abang mengamutera. Pana orang sendiri. Yes, Amy. I'm sorry, darling. Ni ndinombota wayo. Ari kutaura wayo wakasimisa yatete. Ini ndiri murowa. Ndini umwe wakatombogara nawo atetewa. Atete akanga akarohwa Saudi. Aine murume wawo. Hambeni kuti akashora rangei. Ochomwe poison. Amwe poison ofunga akagara kwa 4 months. Echirwara. Ava baba wakazoita zvekutozwa kuti mwana wakauya uri kurwara. Imhuri iya yakaita zvekuzvimirira yekuti yaindoti isusu hatisina baba akafa. Saka auye kumba uko wakatombofambirwa mwana iyeye. Ndini umwe waitochovhe wheelchair kuende komufambira tichizwa zvaitaurwa. Ava baba handina kano kendakambozwa paakataurwa kuti ndiwo akazviita zvaari kufunga kude kutaura izvozvo. Asi iye unondokomedzera kuti uyu na uyu nofunga inyaya yekuda wakudini kubatsirwa. Inyaya ndari ngodini kuti. Alright, amaitange historical background information iyoyo tingaida. Pana mwezera ngasinzero. Yes, Emil. Amsorudai na changamini. Ndakatofamba 19 siyajazi yacho. Tine information itaiwana veko kusina chekuita nekuroiwa but pechitozi padoma matablet tikabuditse mari yakawanda tine shoko rekuti haite zvakanaka azobva kuti pamba ipapo paigare papapa aita kuti zvokungoenda kuna mai wake Unoita zvekuti akangoenda haana kuzotaura kuti ndakudai kubvawo pamba ipapo ndo mazwendo imemori yana wacho ihanza no mwana wa mkuu sorry mushonga chiri kwende kwakaenda wakatoenda tatomutengera mushonga iyo na gadzidai baba amsuru mwana wawe yachinga zvavhomangari tinorovera kuti haasi kuuya hatisi kuziva kuti wakudikana ngeimhindi kurwara munotifunga ese musharuka wamunhu ndinozei baba tinongatinozirwadzindichana ndakatiome ndipodare ndiro zvadzo dzemuri kutibudisirira asi ati munomuonera umweni here mwana wawo yachita kuti ndiurwara tomusikari kuti auye kudaro ni ndoko unodikana akachinyafanga achita kana achida kubatsirwa ndinouye kana kumuramba kana kumudzingira kati kwaauye unoenda unoda kuuya nemusoro wenyaya yakangwarira kwete kupusisa inene ngoti ndiri baba. Baba hwiti inondoshonya wakadini handiti manoziva hwiti inondoshonya wakareba zokuti waide kuchaya umakore dzine vanokana hwiti inondoshonya wakadini wakareba saka ndimwacho kuti muri baba munondoshonywa ngehwiti ndochaite munhu unorwara saka ndauye kumba tangamire uye unotaura kuti akaramba kundihambira totomuda shwakumba kwete kuti nekushupa mazishe izvozvo zvenhanda. Inini musikana wakasvika ndiripo ini muono wandakaona musikana uyu kusaka kuuya kwake kudaiwo waichema-chema ngenyaya yemari kuti pamwe ndikaona mari ndinouya iyo ndatouya ndiyo iyi ndatobirawo mai kuti ndive ndimangari kuti babangu haasi kuda kundirapisa
saka nofunga kuti chamubata hei mare dai anga aripo nofunga kuti baba aizopedza kutaura kwavo naiye waipedzawo kutaura kwake saka dambudziko rake kuri mari. It's okay. Nyaya iyi yakayambonesa ngekuti yashaya musoro. It's okay. Tinogona kuronga kumusapina. Tichamusapina. Ugadzirwa sapina. Takumusapina because hatigoni musamona hake tinomusapina because ndiye anga akauya nenyaya. Anogona kunge aine zvikonzero zvake zvaatoriwo nazvo. Pamwe ari kutorwara izvozvi. Pamwe watofa baba acho arondoti hambeno hake afa. Saka hatingachazivi kuti toita sei. Isusu takuronga kuti musi wa 24 mugadzira sapina. Tochimudzwa kuti iye pamwe anenge ane kamari kaanenge awana kana iye riri dambudziko remari iwo mupurisa unenge waenda nesapina toda kuti tizwe kuti chii chakamutadzisa kuuya kudari. Dai ari respondent amumhanga dai muri mimatadza kuuya taikusamonai but mumhangari akatadza tinomusapina tomubvunza kuzwa akatadza kuresponda kusapina it means kuti nyaya yenyu inenge isina musoro inenge yatofa yakadaro. Asi sedari semunhu akambouya toda kuti tizive kuti chikonzero chakamboita kuti auye chacho nyaya yake yacho yapapi. Tikangotanga nekuikanzura tinenge tisi kuita zvekushaira. Saka musi wa 24 imimi munoda kuuya iye tiri kumusapina. Mukauya musi wa 24 iye asina kuuya futi nyaya yenyu tobva tairasa. Yes. Hapana ere mamwe magadziriro mungaita semuri family member discuss mozwisisana pemunenge whatever compromise amune maricha motidii kuno naiye wacho anogona kutoya muno mudaro utaura kuti inini nyaya yedu yachangamire takazogara pasi tikaigadzirisa zvakandakudropa macharges kupi kuno. Saka munoona kuti zvese zviri kuitika nhasi blanda yacho ndei kunaka kwadzo kwezvichaita kana kushanda futi pamberi apa zvingorumawo kwaani futi chiendai mogadzirisa izvozvo. Asi musi wa 24 tinee tichida kuti munge muri pano iye wacho muonei. Hatisi kuti kuuya kwake nyaya inoenda mberi. Dare redu munomu vanhu vanoti hanzi tiri kunotongwa kwamambo hatitongi nyaya muno tinoenzanisa. Chatiri kuda kuti tienzanise because Margaret ane zviri kumunetsa. Ukaona munhu akuzosvika hakuna munhu anongomuka kuseni kwautongati kwamunzura kuti kwati ndawira kwamambo. Akatoona vanhu voukama vanosanganisira futi ani mukamutadza kumubatsira imimi maakumutora pakuti akamwa poison but vamwe vanhu vanototeka advantage iyo zvinonzi kupembera binda ngengo kupembera kwebezi kuti right banana zvaishuba uyo wamwe poison ngatisirwa tachiisa ipopa iye kuzosvika kuno kuti baba vari kuramba kufamba neni imimi haana kumbokuaprocha yachiti tifambire baba takambofamba naye handizivi kuti kufamba kwacho kwaitotite kufamba kwekunatse kuite mamaira chaio imimi mafamba naye tikashandise yakawanda imimi mune zvamangambozwa ere sababa pamaererano right zvepoison tiri kuzvizwa munoziva kuti vamwe wana awaka anozomodzi ari kujeri akapa ari kujeri akarova munhu akazotorohwa akafa yeti pane mhepo dzinenge dzichisumuka mumadzinza mudzimba dzinoitisa kuti munhu iye azopedzisira aita zvimwe zvinhu zvokuti kana akabvunzwa kudare kwacho kuti wakazviitirei munhu anenge achitotadza kuti kutsanangura kuti chii chakaitika dziri mhepo. Saka inini am suspecting kuti Margaret akafamba whether naani I don't know asi une zvaakazoanzwa akazi uya nababa imimi ndo bemuri kuti takamboenda kwetakaenda kune zvakambobuda here apana wakandozobva wakanonoka kufambiwa nyaya yepoison yangu akagezwa zvafanana South Africa kangari but haana kumugadzirwa saka vaushure uchiti inini ndokuita mafambiro emunhu wamwe poison wakamboende muhosipita akatadza kuika
asati amwa poison akamboita mamwe maproblems asaimbouye kumba kwedu vaindogara namai yake mai acho ari mai vari togara nemwana wako pamachoko ugara toti baba imi musaite feeling kuti unogara namai vake maybe hawana zvavari kumuitira kana zvimwe zvakadaro isusu kana takure problem ngationa problem tichida kuisoropa positive zvinobudise zviri nani hatidi zvikungakuramwirana hatidi chii sekutaura kwaita changamiro kuti kamungava munhu osimuka ande hapo kabhati sisi kungofira kuti munhu haanganga ari kutenga bahosimuko yakuno saka tinoda kafungwa kari positive fanira kakutaura kuti how best zvaangabatsirwa uri panyika uri kusafa munhu wamwari uri kusafa pamweya wamwari isiso tinoda kuedza kunyaradza chinhu mweya uri kusafa kushaisha kuuya kunonga muti unogona tiri kumuona semunhu akashaisha kauya asina kuzopedze madambe but kushaisha kukoka handiko the end kunogadziriswa idea ngekuti mhuri by the end chief anozofara kana aona mhuri yauya uno yadzoka yakuyana mubatsire mwana wenyu mukazwa kuti afa pana mwana ainzi isusu taitarwa inini unfortunately my mother is late but asati afa aiti netsom iwe urubva ndura mbudzi nhasi iwe ndura chakati iwe ndura chakati ndikafa zvinhu izvozvo mune muchida kuzozvipani munozoda kuti ndikati zvinoitira zvine but kubva paafa ipapo talking of about 4-5 years handina zvirundinetsamune asi I feel kuti pane zvandaifanwa kuitira zvandaida kuti ndivaitire zveshuwa mari dzacho dzaiti uruda kuzomozodzidya nani muri kutadza dziripo vamwe vanhu vacho varipo vatodzidya but uri kuona kuti mai vangu vari kushota mwana iyeye ari kudawo rubatsiro zvimwe zvinhu matarisire emuri kuita nhasi aripo akazenge asisipo muchazoona kuti mumwe munhu anga akatotapila mumba menyu imomo zvamava musikazivi zvamunozoona asisipo munhu munonyanya kuzoonekwa peposi yake asisipo saka muone kuti mamubatsira sei mukaona munhu akuya kudare haangouya zvakadaro